kukungamidzai pano pachirongwa papaivapokare Audiobooks, patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Ndikandei Mugehena, rakanyorwa navahamutyi. Tiri pachitsauko 4. Paupenyu hwavanhu, kana zvimwe zvinhu zvichiitika kune rimwe divi, tisafunga kuna mamwe mativi upenyu hwakamira kuti ndi. Kwete, munhu akanaka chete kana akarara. Kana akamukapo, muromo wake unoswera wataura marevo mavi namauya. Yezvo kwanzi mhashu yakati regai ndichimbururukawo, ndokubva yapembura dhirezi zvekuti yakaonekwa pitikoti. Hezvo vamwe mai vainzi vahandinzwarwo vaiva nenharo mumusangano wecheche. Vakapikisana namamwe madzimai vachiti ndivo vaida kundopereka mufundisi zvokudya vamene. Vakarongedza ndiro dzavo zvakanaka. Hapano pakundobereka mwana wavo kumusana. Vakagochisunga mbereko pamwe nedhirezi ndiye shweshweshwe. Kana kumbonzwa zvavo kuti shure kwava kupinda mhepo, havo vodengaira vachienda. Madzimai vakada kuti nhai kani, batai waro kani. Ivo vakangoti handinzwarwo. Vakagondopfugama pana mufundisi zvakadaro. Kuzoti vafuratira, vana mufundisi nevamwe vake vakabata kumeso ndokutarisa rutivi. Zvokuti sadza iri rakadyiwa here zvotozivikanwa nembwa dzaivapo, kusanganisira nezvidhanana namasvosve. Ndiwo masikirwo azvakaitwa naMwari. Igandidzanwa kufema kwomukadzi ane mimba. Pamukute misheni huonguka. Kubva zvangobva baba Tabo pamisheni pazuva iri nenguva dzamadeukazuva. Vanhu vomuraini rachenga vakasara voita mubhidhi vachiuya pamisheni sezvinonzi ndiyo yaiva nhare yavo. Hapana akanga achada kurara mumusha makanga matsva zvitunha zvakawanda kudai. Musha wose wakanga wotaridzika somusha wamagoritoto, izvo zvimwe zvaiva zvimoto zvaingunopfungaira panhungo namapango edzimba. Vanhu vaiuya ava vaitaura ngano dzinotyisa. Mumwe murume akataura kuti iye neshamwari yake vakanga vakahwanda pakachuru mujinga mechikomo. Shamwari yake iyi payakangoti regai ndidongorere ndione zviri kuitika, yakaveurwa nebara raisingazivi kuti rabva nepi. Bara iri rakamumwaura dehenya romusoro napakati, zvekuti chimwe chipenga chomusoro chakasara chakanga chongojuja ropa rakasangana neuropi. Pakarepo akakunguruka achidzira pasi pechuru paakandosvikooma sokunge rutanda. Izvi zvaitoreva kuparadzana kwomweya nenyama. Ziso nenzeve yorutivi urwu zvakanga zvisisipo. Pakanga pasina kodzero yokuti munhu ungachataurirane naye. Akanga aenda kunyika isina mheremhere. Ndiko kwakava kupera kwoupenyu hwake, kuguma kwoupenyu pasina nguva yokunamata. Wadai wazorora. Apedza kutaura rungano rweshamwari yake, murume uyu akabata kumeso ndokutanga kupfikura kuchema sembwa ina madari. Mumwe mutauri akati akanzwa mhere huru kwazvo kubva mumba mamai vashandu, zvekuti dai vanhu vainge vari pedyo, vabereki vashandu vangadai vakararama. Akati akanzwa munhukadzi aichema achiti, nhai mwanangu shandu, ndofawo here? Nhai Mwari, hamuna tsitsi here? Iwe shandu, uchengete zvako mwana wangu mucheche uyo. Nhai mai we! Nhai Mwari, kana manga maona zvenyu kuti ndine zvivi, ko maregerere zvenyu kundikanda mugehena pakuti nditsve nemwoto unokuidzwa navanhu kani? Mutauri akaenderera mberi achiti, pakangonyarara izwi iri akanzwa kuputika kwainge kwepfuti kuchibva mumba umu. Mumwe nemumwe ainge aine rungano rwake rwakasiyana norwavamwe. Kwakanga kwasviba zvino. Nhaurirano nehurukuro dzavanhu ava dzakagamwa nomupande wakatungamirirwa nokupenya kuchiuya mutinhimira
waindozorora muhana dzavanhu. Vamwe varume vakambofunga kuti ibhombu rakanga radonhedzwa, asi vamwe vakashinga vakandodongorera ndokuona hapana chakanaka. Makore aita mutsimba achimindurana samadzimai vari kurwa. Aibva nechekudivi regungwa, riya gungwa ravaiti ndiko kwakabva mhuri yokwaziki, mhuri yaiyera. Fere povovovo, pakara pakatya, mukumbo wembira. Meni yakafema kechipirimba yose ndokumboti bha samasikati chaiwo. Yakateverwa nezimbambamba romutinhiro zvekuti mumwe mukadzi aiva mumba umu akanzwa mwoyo wake kupisa nokuda kwokutya. Akafunga kuti kana zvakadai hondo yange iri nani zvayo. Akazvishaya kuti izvi zvakanga zvichiri zvinhu zvaMwari here kana kuti zvaSatani. Akapedzisira osaina kuti nyangwe ndikafa ngandife, nyangwe ndikanzi enda kugehena hongu fokofo. Lineti kakamuka kakaipangura mhere. Shando akamuvaraidza nehasha achiti, ko, unondikungudza kudai ndini ndauraya baba namai here? Iye Shandu ndokuchemawo. Yakanga yangove mipande pasina zororo. Madonhwe emvura aifambidzana nechimvuramabwe chinenge chakata akatanga kugogodza pamazenge edzimba, zvichipamhidzira ruzha rukuru. Marata airohwa achiita zvikomba, asi mamwe maasbestos airohwa achiboka zvokuti mabwe echando aya aiti kokoko mumba muna vanhu. Vamwe varume vachinhonga vachidya, kwanzi pane zvazvaireva. Bongozozo iri rakanyaradza vanhu vose vapenyu navakafa. Mvura yakatonhodza musha wachenga ndokudzimura moto wakanga wasara uchibvira apo neapo. Hapaya, mvura yakanaka iyi haina kunyura yose muvhu pakarepo. Imwe yakati tabva kudenga, asi tiri murwendo kuenda kunyanza. Ndiko kuzororo redu kwatinondoungana tichivaka riya ramunoti diva kamwe. Munogara hove huru, madeverangwena namajeka usiye. Tipei nzira apo. Dai zvaitaurwa navana vedu vamazuva ano, wainzwa vava kuti mvura yaiyerera yakati sikuzi apo. Mvura yakanaya pamisheni yakada kuti pano napapi. Migero namakandiwa aipapa akati aiwa, mirai zvenyu vakomana munorara pano. Asi mvura yainaya muzvikomo zvaiva pedyo nomusha wachenga ndiyo yaiita madire. Yakakukuzva matanda edzimba dzakanga dzatsva pamwe nezvitunha. Zvimwe zvitunha zvaitorwa zvichisiwa zvapakaidzwa mumidzi yezvikova. Zvimwe zvaparadzaniswa mitezo zvekuti hawaizoziva kuti uyu mutezo ndewani. Iri gumbo rerudyi nderani. Dai aiva masikati, kuda voukama vaichengudzira vachigama hama dzavo. Asi hapana akapiwa nguva iyoyo, zvaitongoitwa navamatenga chete. Kune tsumo inoti panorwa nzou mbiri sora ndiro rinofa nokudzirika. Kana tikabvunza kuti ko, zvazvaisara zvodai masoja akanga aendepi uye akafa mangani? Ko, makomuredhi akanga aendepi uye akafa mangani? Isu vanhasi tingada kubvunza mubvunzo uyu kuti vaya vane pfungwa dzakarodzwa vachipindura zvavo. Ei, ndiani chaizvo anganzi akakonzera kuvapo kwehondo iyi? Hapana here imwe nzira yaifanira kutevedzwa yaigona kudzivirira hondo yorudzi urwu? B. Pana mativi maviri anoti masoja namakomburedhi, nderipi divi rakakonzera rufu rwavanhu vomumusha wachenga? Vapositora vakazongoti hameni. Pane ramangwana zuva ndiyevhu. Kana kuti munhu afunge kuti kwainge kuchinaya mauro, akapera haangazvitendi. Kwakauya kazuva kaidzirira sokunge kazuva kaitimudza pfungwa dzavanhu vakanga vadumbirwa neshungu vaine nemisodzi pamatama.
shiri dzokuwanzofarira mushana dzakanga dzodaidzana, asi nhaidzowo dzakanga dzarasikirwa nehama dzadzo muchimvuramabwe chamanheru akapera. Mwoto hwakapisa vanhu ndowavanhu, mvura yakauraya zvipuka ndeyaMwari. Zvose mwoto nemvura navanhu ndezvaMwari. Saka zvichiri pachena kuti zuva harirasi nguva yaro pakufamba, pakubuda, pakudoka zvose nepakuenzanisa chiedza charo. Kwanzi mumwe murume aisevenzera mudhorobha akanga anonoka, saka akatuka mutyairi webhazi achiti, "Heyi dhiraivha, mhanyisa mhani nekuti wanonoka." Uya mutyairi webhazi ndokungomisa bhazi parutivi ndokuti, "Shamwari, ini ndaforera basa rangu na3 am, iwe wakarara zvako. Uye ndandokutura mabhazi maviri azere vanhu vokubasa kusanganisira novokubasa kwenyu. Saka unofunga kuti munhu anonoka ndiani? Ndiyoyo." Vanhu vomusha waChenga vakabuda mudzimba dzapamisheni vachinge vamwenga vanoenda kundochata. Varume vakarangana kuti vaende kundoviga zvitunha zvehama dzavo. Vamwe vakamboda kudzika midzi, asi vakazoudzwa kuti kana anenge aramba kuenda kundoviga hama dzedu idzi panguva yakaoma kudai, zvinoreva kuti anozondotsvaga kwokugara kana hondo yapera. Voruzhinji vakanga vachiine kutya kukuru muhana dzavo. Vakangoteverawo kuita gudza mudungwe. Vaya varume vaviri vakasunga chikochikari kundotora vazhanje kukiriniki. Varume vakaruma zvirebvu ndokuchera makomba. Ko, vaiviga zvitunha here? Pamwe vaingowana nyama yakatsva yakasangana negumbezi, pamwe vaiwana musoro wakayeredzwa nemvura ndokupfokotedzwa pakati pemidzi murukova, pamwe vaiwana imbwa dzichitafuna-tafuna panyama yakagochwa iri muchengo cheimba. Vaiti kana vaona munhu akafa ndokubva vamuziva, votanga kubatana maoko nehama dzake dzerudzi rwake kana kuti vabereki vake. Zvinorwadza. Vakuru vakati, "Wateya mariva murutsva haatyi kusviba magaro." Pazuva iri varume nevakadzi vakabata mapadza nefoshoro kuri kuviga hama dzavo. Tingati zvedu vaiviga hama dzavo kuti rurimi rurerukire. Pachokwadi vaiviga nyama yehama dzavo nemitezo yakanga isingabviri kubata kana kutarisa. Shandu akazviti dhuu mushure mebasa rose iri. Akatarisa zvimatutu pakanga pavigwa vabereki vake. Akazoendazve zuva rorereka ndokuona pakanga pavigwa mai veshamwari yake Maru. Mumwoyo make makatanga kuuya pfungwa idzi: isu takabatsira makomuredhi kurwira nyika nhai. Nhasi torasikirwa nehama dzedu nekuda kwenyaya iyi. Asi kuna vamwe vakagarika zvavo. Pedzeka kana nyika yazotorwa, ndivozve vodya mafuta ayo isu tichitangazve kudzvanyirirwa. Zvingaita izvozvo, kana ndiri seni ndingasva ndati, Ndikandei Mugehena. Sezvakaita headmaster wedu kuti kwanzi imwe mari yokunyoresa bvunzo yatsakatika. Isu tichikona kunyora mamwe masabhujeketi nokuda kwemunhu zvake. Dai kuchinzi nyika yanga yava yedu, vanhu vakadai havaifanira kurarama chokwadi. Kuti zvingaitika izvozvi kana tatora nyika, ndinopika nebhaibheri kuti ndingadya munhu ini. Idzi ndidzo pfungwa dzemhandara iyi panguva yeshungu dzake. Akati angadya munhu, anomutanga nepapi? Anotanga kumukanyura nokumusana, napachipfuva, nokumeso, napachidzva, napai. Dzaingova shungu dzegurwe dzekuzviruma gumbo rikadonha. Vakuru vakati, chisingapere chinoshura. Hondo yomumusha Machenga ndiwo wakava munongedzo wekupera kwehondo yerusununguko munyika iyi. Hakunazve kwakazoitwa mashuru akadai mushure mekufa kwavanhu ava. Hondo yakazopera, varidzi venyika vakanzi vachitonga nyika yavo. Mhururu yakarira kumativi mana enyika.
vanhu vakatanga kufara vachiona kuti zvigaro zvainge zviri zvavaeni zvava navanhu voukama hwavo. Hamuchionizve pasi pakanga paterama. Vanhu vakanga vataurirana zvekufambisa nyika mururimi rwamai vavo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.